Right. Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Paita nyaya pano, nyaya iri kupisa. President wekuZambia, President Hakainde Hichilema, His Excellency, akaramba kana kuti akaregera kuuya kunoatenda SADC Summit yakaitwa muZimbabwe. SADC Summit iyo munongoziva kuti yaingotaurwa nezvayo, the famous SADC Summit ever. I think iyi ndo summit yanetsa zvegore rineri chete zvemaSADC Summit kubva pa chingonzi chese chingonzi SADC muZimbabwe gore rino kubva rapera rineri ndo yakanyanyisa kutrenda zvakanyanyisa. SADC this, SADC that, SADC this, SADC. So ndo SADC iri kutaurwa nezvayo iko zvinezvi. So tiri panyaya yeSADC ipapo, zvizhinji zvikutaurika kuti why Hichilema asina kuuya. Reason yakaita kuti Hichilema asauye iri fun, anga atobuda achitota meeting nana Steve Harvey the comedian. Steve Harvey the comedian, yes, iye ndo waita naye meetings. I don't know kuti akaona kunge is better kuti attend a comedian pane kuno attend a comedy show, because Zimbabwe it's a comedy show. It was a waste of time according to the South African journalist Sophie Makoena. Arikubuda panapa on X akutara kuti there was no need for SADC in person meeting. It was really a waste of time and resources. Next time consider a virtual meeting when it's clear not much will come out of the meeting. Do mashoko arikubuda arikutaurwa panapa. Saka I don't know, maybe that was the reason why takatona Hichilema akutobuda achitotaura kuti great meeting. Steve Harvey at the State House today discussed leveraging his network to boost Zambian tourism and international appeal within African American market and beyond, especially through celebrity endorsement. Do mashoko arikubuda arikutaura kuti aiwa zvitori nani, but unoona ukatozvitarisa ana Steve Harvey vanokutota mashoko. If you look in South Africa arutorova ini yanorova Family Feud here, irutorova izvi togara tichiona achitopa chibhaketi chake cheKFC achidididi vachitoita zvavari kuita ndidi South Africa, and the shows ake arutoonekwa, people are enjoying his shows. Now akucrossa kuenda ku Zambia, and the Zambia vakati it's better to attend him than to attend SADC Summit. Ndo nyaya iri kunyanya kupisa muma streets iko zvinezvi kuti hey guys, makabva mangosvika bva mangosiyiwa makadaro comedian chaichai akutokosheswa kudarika whole summit yese iripo. Boze Sophie Makoena arikuta kuti it was a waste of time, it was better kuti vanhu mui attend virtual. If you remember last time Hichilema akai attend virtual, this time around anatoi attend akatumira foreign affairs minister wake kuti iwo chienda unoda iso kupanana kamajuti, iwo chimanya uende uchese unotogara pasi nevanhu vakawanda, ende mapresident mashoma akauya out of vanga vachitasirwa kuti vauye. And maZimbabweans vane zvizhinji zvavari kutaura pamusoro penyaya iyoyo, because he knew what was lined in Harare is a comedy show. He decided to just have the comedy at home. Ndo mashoko arikubuda arikutaurwa nevamwe vanhu panapa. Umwe arikuti I think he has his priorities upside down. Charity begins at home. He is the current president of Zambia. Zambia is a founding member of SADC. Comrade mwanawasa president Afrilisa. Saka hapana yakanyanya sterek akatona kuti is better kuti ndimboswera ndichivaka nyika yekwedu. Mashoko arikubuda arikutaurwa nevanhu. Muri yeZimbabwe ndozviziva kuti mimi munawo hope yekutaurawo, ende munazvo zvimareasons kuti aiwa dari mumwe asina kudaitso handasha munadzo. Tell me what you think in the comment section. Ndakatomirira kunzwa kuti muri kundiona muri kupi papapo, ende muchindiudzawo kuti nyaya dzekwa Hichilema idzi muri kudzionawo sei.